Tsano. Zvoiti mukuona ipapa ka. Ndine imwe stand ndoda kutenga kuHarare uku. Because pane motikari dzandoshipa dzikasvika kubva kuJapan. Ndine ndamboita zvimari. Saipapa idea yanga iri kuti kana project mangu bata zvakanaka chete mari pedza. Makutotanga rimwe project futi. Aiwa, isusu tinosota Tsano musadishikire. Imi panongoiswa mari munopaziya. As usual. Tsano. Chakatomanya isusu wakumana wacho. Zvotopera basa rofambo. Hatimbo so everything is sorted. Tomunoona nevie pana. Nevie pana. Right. Bozi mukonoti ndikunakiro even the way yamakaleya nayo chi. Mabricks for mari yenyu kuratidza kuti aiwa rakashanda. Iko zvino zvisachade kuruwa zvedu zvinguruwa takangodai. Ndosaka ndakatoti chi rikandiro chi structure yakadai so. Ngatisatoti building kana structure. It's a good structure. Mona Tsano, at least kana makundiradza macolors akadai. I'm able to trust you. Anditi mungozviona ma. Avantomboda kana drink apa. Ndakashanda. The other idea ko pama window maita sei manje. Window ndakaisa 1. Ndakasanisa 1. Alright. Munotenderera muchuna. Feel free go yati ndimushandi wedu. Mushandi wedu. Bana Tsano. Kawedha ke kuno ukatori fe. Uku kwedu kupisa. Zvikuti da kuti mumbosvika kuTanzania Tsano. Moziva kuti mumboona ana Kilimanjaro, kai ana Zanzibar. Kwakutotonga mari yenu kwangu kudarika kunoku. Tsano. Kamune mutodya mari nehanzvadzi yangu. But still kuneka kutanga kakuda kutoenzana because environment yekunokuka it's like tichiri vashoma. Right. Makagona pamakati ndikutsvagire ini naye professionalism yezvinhu izvi zvemaland barons zvichichi. Papa tongodai tongotama kupinda stand man. Tongotangira pana. Pane chigwenzi icho green icho. Ndeperi pese papa. Ndeperi. Apa patinovha tarowa takadai so. Tinodzoka nepane musasa uyo. Uchirodi ndewedio. Saka pana apa manje was planning kuti indiri muno ma project as usual. Ma extra bricks edu akasara. Ndozvidhina zvakasara izvi. Saka inini ndochengetedza zvinhu zvevana handidi kuti ninzi ndakazo zvakazoita sei. Sana ndakuita chi ndosaka danga ke. Nezvidhina zvimotsvaga kadanga ke kusoti. Sana ndakakanda nechi ipapa. Apa panadauro akaka garden ke michiri. Alright. Ameno apa mama titoisa gate papi. Feel free zvika. Ndakasanoisa fence ka. Mu structure. Uyai munyasona. Tsano, asi uku makabva matoisa cottage yekuti kaboys kaikombo kutsvaga munhu arikugara pana pachigaremo. Ayo. Boys kana ndakavaka pandakaya kunoga. Saka yakunoga richiri dongo guys. Saka ndakaisa ndoma ndaishandisa. Then vanangoti since Tsano vari kumiri vanodzoka imba yanenge saka maisotera munhu kai. Saka makeys ameno Tsano. Muti kwemeke kana muchi structure yangu iyi handiti imba inde iyi here. Aiyo no hainde vamwe. Handie vamwe atichavake ma old bri wani munhu anogara mu 8 rooms ari 1. Andangoti for the meantime being structure yenyu iyi. Apa padai tatoona kuti gate torisa necheku ameno toisa nekumabhazo. Tsano zvamutaura zvimeke sense. Kana imi muri kutaura kuti iyi ndo imba yemari yandakakutumira kuti muva. Paritoda cement yeplastering. Make sense, Tsano. Make sense because I've given you a lot of money and what you're telling me is just cool balance. I think mine musiri kunyatso calculate. Landscaping amusiona yakaitika. Ndozi zvakatoti chigira mari stereki. Takakuno kutori kusango cheko miti dzese dzatakatange kubvisa. Ndoko akanyanyoperera mari. Zvekutoti apa ndaida kuisa iri barbed wire. Ndobva kuisa ma barricade. Plus kunokwanakira kuti tiri museri mehighway mari apa. Pipi ngoita sei? Ndikukwirira kuseri uku. Tsano. Foroma yakarova zvidhina izvi. Iri dhina risingati kana 20 cents ndora munitaura kuti it's a first brick dhina. Mundikwanire mi. First brick munokwanisa kumeasure ne spirit level. Ndo exclusive brick riri muno mwe. Ndinenge ndakwanza kutenga bana. Tsano mabricks amakanditumira ndi aya kuti zvamundiratidza chiko chamandivakira pa Tsano. Wandirwa. Aise tanguita zvinhu zvongoti tisitega tete ngori nazvo muno. Tsano ka musade kuita kuti titeka kunyengana mukanwa. Chiko. Chera. Masimbe. Muri sei? Makasimbe. Chiripo makadiko. Tina. Chichi kunetsa munenge musiri kuwirirana. Tsano waoneseka ndimi muri kwamuzana. Towirirana haingoti mukwasha wangu ane problem yekutaurisa kwe. Kutaurisa kwe makanditira matakanyanya kadai wose mimi. Ndokwa mukunditaura ti problem. Kana nemi wambo yemondiudze zve. Stand iyi zvine chimudhuri chikuvaka kwachakaita. Tikati mudhuri we $500. Structure.
Iyo structure yacho tikati structure $500 iri. 500 chi? $500 ndakamutumira mari yakawandisa ndakamutumira 10,000 akantaurira ndi kuti ada kuvaka ndopa 7,000 yestand ne extra money literally 20,000 wontaura kuti zvinhu ndezve 20,000 nekastand aka kanzungu aka ndokamutaura kuti ndeke 20,000 mari yacho yakatouya kudhara mari yaperera paground chera muzi ataka kuno kuti ari mabushesa riri dongo tibvisa miti ichirwa maclearance ese panapa landscaping ese but still tsano kanyangwe dai muri kutaura kuti makaita mukasvika pani bush zvekuzovaka kudai oso here kunze ijera amount inoona isina aiwa mukureva kuti makatumidzirwa mari kwemi 20,000 kuti andivakire kanhu kakadai oso ini ikubva yabuda iyoyi pa 20,000 Kana nemiwo anoti wekunze kwenyika munenge makangwarawo zvemangamangari imimi zvese zviri kungobuda zvokuti kuna tanhuku iri kubetsera vanhu kuvaka muriko kunze kwenyika muchiuya zvinhu zvenyu zvese zvatoti sorted komunhu weukama kanditsanoka tsano vati vanovaka zvavakaita beauty izvakatsano marambana nevakadzi maunza musha yedu matinonzi chi chandang chanda chandang inokubetserai zvamuri kuda zvese motaurirana pafoni kuti imimi mukugona kubhadhara sei imimi munobhadhara installment here kana chi building materials zvese vanokusupplyi zvese kubva kupa kutanga maplan paper zvese zvekukanzuru zvese musinganesani nehanzari saka tsano ndokwamakatadza kungoendera ikoko mukotora kamari muchiendesa koko chandang yacho ndekuvaka imba yekumusoro ikwana kuda yelo yandaitumira mapicture yakanaka iri musoro saka makangodiko kuendera izvozvo zvinoitsano vakatora roko rangu ruoko rwanyu rwekuvaka zvinhu zvakadai oso tsano ndoramuta kuti ndo ruoko rwenyu rwakatorwa ipapa chiiko ichochi chinetsana ayo ini handindinetse tsano inini hanguka munopesana nehama vanhu vari kunze kwenyika uko zvimwe zvinhu munongotarisawo pamafoni apa aiwa titende ambuya matichandanga nditi ini zvandichaita tsano ndakudawo reverse yemari yangu inini yamuri kutaura kuti makaita se makashandisa panapa ndoenda kuchandanga iyi structure ino yamuri kutaura kuti it's structure muchiona zvamuchaita nayo imi saka chandakukumbirawo tsano iri fund yemari yangu ini hasida zvekunetsana ichabuda papiko mari yacho naipapa ndapedza nemutsano hasida zvekunetsana muchaiwana papi mariyo ngatsatenga takuda takakurangurana stereka nditi hakusi kurangwirana indataura kuti kana musina mari yangu ndizvozvo iyo ndo ichaita mari yako yeroora inoyi ndabhadhira mari yako yeroora kupiko vanhu vejoni dai vakatonipa zvavo mari iyo ndakatoshandisa zvaitobuda vanga vasingazivi kuti kuna chani chani mukoro uno uchadyirwa mari nehama dzemukadzi